Muchokopo ndiwe. Footprints ndiwe. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeye kutora mukadzi wangu. Ndoda kuripwa nemombe 8 uya nembowo dzako chitupa nemaredari. Akutara zvozvo ndipo Muchoko achitara una Prince ma40. Noti mazviona. Right, taura tidzipo. Mukadzi wako ari kupi? Ndizvo ari kupi. Hauchazivi kutari. Ndinoziva yeye. Pamusoro ida. Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Chete. Pamusoro imambo. Ini ndonzi Paul Muchoko. Ine mukadzi. Rotara akarisimudza Simudza voice renyu kune vari koko vanoda kunzwa. Ini ndonzi Paul Muchoko. Ndandakarora kunonzi Kwatanga village 36 kuMayo. Ndandakarora mukadzi ainzi Taona Tanga. Saka nerimwe zuva muna March pakauya umwe driver shamwari yangu akanditi shamwari ndatakura mabanana kubva kuHarare. Saka munhu wandatakura mabanana andipa mabanana mukomana mutsvuku ati ndandopa bhibhi rangu pachinyudzi ini ndogara kwaMaparura. Driver yanditaurira kudaro ndopa ndakati ndikwidze bhazi renyu tiende kuchinyudzi. Ndisvika kumba ndakasvika ndikaona mabanana arimo zvechokwadi. Ndopa ndakabvunza mukadzi wangu mabanana amaona kupi? Ande mukadzi mabanana akauya nemunin'ina nemurume womunin'ina wako. Ndati mina ndifune murume. Ndafuna munin'ina uya. Anzi ndandangotumira mabanana. Ndopa takatangaonesa nemukadzi. Mukadzi mabanana amaona kupi? Mukadzi abva atanga kuramba. Patatangaonesa takatozotaka kutorwisana paya. Tapedza kurwisana pakatopanyika mafoni nechini kurwisana kwedu. Pafonwa tiri kurwisana daro. Pafonwa neumwe munhu anganzi Gate. Ndadaira paya. Zvanzi matitidi nezvinhu zvemushopu menyu. Ndopa ndatakafunitsika ndati nei mukadzi wangu wavhura shopu yandisingazivi futi. Tiri kufamba sei? Anzi handimuzivi munhu iye anonzi Gate. Ndati no problem. Ndamba ndaanadzo. Tapedza kuonesana ndobva akazoti ndakapiwa mabanana akazoya ndakapiwa nemurume anonitumira zvinhu zvimamega zvetiwahotisa mushopu munomu. Asi anonzi Prince. Ndati Prince ani? Anzi ma40. Saka ini ndasanda kutoziva kuti anonzi Prince ma40 ndopi. Andingoziva kuti kune anonzi ma40 shamwari yatsani wangu wadzodze mukadzi wangu. Tagara ndopakabva vamira paya mukadzi tikutaura tikunetsana tatangotaura general kuti paipa wakazombodai paipa wakazombodai ndopa akabva azongobuda mukadzi vatora hembe yake dress vatora mapushi vatora zambia yake vatongobuda. Indasara ndonetseka kuti mukadzi wangu akavhura shopu zvakumbofamba sei asambondiudza. Ndonguva yakatobuda mukadzi patoenda pandazobuda panze kudai mukadzi apasina ndakatobvunzawo hama dzangu mapona mukadzi wangu here mukadzi atamuona. Tatanga kuteera kutsaka kundoti pamwe angadaro azvisungirira pamwe adini takatendera musoro sezuva. Kumanheru wandazoudza nababa wanatezwa kunotandisa namai mwana but mai mwana haasudi haasi kuoneka. Tava tagara usiku iwo haana kudzoka. Zuva ramangwana haana kudzoka. Saka ndasara nelaini yake ndarisa mufoni mangu chida kuona kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Ndopa ndazoona aitanga 2 days ndopa ndakaona namba dzake dzandati nelaini ndiye harichashandi. Ndatisa munhu mupenyu zveshuwa. Ndopa akazoudza aonekwa parisapi. Ndatofuna nofesa chava mukadzi kuti amona kupi parisapi. Asi ane murume anonzi ma40. Ma40 upi? Anzi iye Prince iye unoziva ndiye ma40. Anonzi Prince naimufesiwe. Asi mukadzi wangu zvakatotaura zvezve. Zvanzi aenda muSAV apino zvakaita. Ndatoona laini yazveshuwa harichashandi. Ndopa ndakazama kufonera mufesi wangu ndati naiwe ma40. Anzwa kuti iwe ngone mukadzi wangu zvinombofamba sei? Ma40 anodaiya. Takatorekodha nekorekodhi yacho yatakaita. Anodaira kuti handizivi nemukadzi wako iwe ita zvekumba kwako chichi achikutaura zvakataura no problem. But ndonongonzwa pese parumunzi ma40 ndiye nemukadzi wangu. Mukadzi ndiye nemukadzi wangu. Sazofamba sei ma40? Ma40 bvangu taura zvakataura. Takatazogara. Takatogara mazuva akawanda. Mukadzi wangu basi adzoka anga after 1 week ne 3 days. Anga asiya mwana anga ne 2 years. Ndati mukadzi wangu adzoka. Ngatichitaurira nyaya iri iperi. Zvakatoitika zvadini? Zvakapfuura. Ini ndirobuda zvakadaro. Because tikuita sick of wana wedu. Anzi alright. But ini ndinoti tindotonge tiri kumba kwedu. Alright. Haisi nyaya. Handi kumba kwako baba wako. Pataenda kuna tezara mangwana acho. Tasvika kuna tezara. Ini ndatoziva kuti mukadzi wangu ane foni. Ami ndaifona sei? Tasvika pamba pato nedare. Tatosvika pepa zvanzi mauya zvakanaka ngatichitaureiwa. Patongana vanhu ini ndinotorwa handisizoziva kuti ndinofanira kundogadzirana nababa wacho. Patasvika zvanzi ipimi chiende munotaura nyaya dzenyu ndidzana tete. Tete waripo. Ndatanga kutoona kuti tete wacho tinoenda panze tataura nyaya dzedu dziri mumba medu. Tanitsana vanzi right zvaita imimi uchida murume uchida mukadzi here. Ndati mukadzi wangu ndomuda. Mukadzi urikuda murume. Pambonyara wazoti ehe. Saka zvadaro zvakanaka pano mangwana hapasi kwedu. Mangwana modzokera kupi? Kumba.
Takapinda mumba, watadzokera mumba vanzi right. Murume uchiri mukadzi. Yata hongu vana baba ndoda mukadzi wangu. Dzatso kuri vana dzinopera zvano imba kugadzisa imba. Koko iwe mukadzi abva munyarara futi. Vanzi ndomuda. Dzatso kanaka mangode dzotopera zvatoita general tokita uri kotaura tangotaura. Takundorara manje dzadza kuma 11. Tasvikangoi kundorara. Mukadzi wangu akatumira mwana ndakamurora nika mwana yake. Nzira ndoradza dito kupekurara. Vana ndandorara nemukomana webasa. Ko mukadzi wangu ari kuuya. Amino wangu ndiri kuuya. Fungo yakasvika. Ndo pandakazoona makuseni. Ndapiwa tsamba. Ni mwana uya futi. Zvanzi tsamba yenyu. Ndo pandikuona tsamba ndinayo munhu. Ndo pandikuona murume wangu ndaenda. Ndapenda ndotsvaka basa. Saka ndichazodzoka. Pane zviri kutinetsa mumba medu. Ndichazodzoka. Wagadzirisa. Ndo pandaona uneona baba ndozvaita izvi. Mukadzi wangu aridi aenda. Parizonakira kuti aenda mumaoko meni. Ndo pakabva toenda kubva ipapo andozomuona. Ndo pandazomuona musi wa20 aende kumurume. Wari pamusika. Ndo pandamubata mukomana wangu negasi. Ko uri kuita nemukadzi wangu ndiri kutsvaga mukadzi ndaikufonera uchiti chichi. Zvanzi chamwaresana neni chichi mukadzi akabva atisa. Mukomana akazisira gasi. Ndobva manya mupolisi. Zvanzi ndarobwa. Andiripotera robha kune mupolisi. Mandapedzwa polisi bebe. Sani polisi kuiwe muchokurunzi warobha ke. Warobha 380 watora gasi remunhu wapwanya foni yemunhu. Foni ipi futi 9 prince kubata une foni iri. Andipe pamwandisira gasi ndikati dzokotora gasi yako bvoenda. Zvanzi uyu murume achiripota kuti iwe wakatora mukadzi wake. Ndo pandatanga kuchita neyo prince ndatora mukadzi wako. Zvanzi iwe pesa apa patakaita mwana ne first wife yanga iri first wife yangu. First born yangu mwana wangu. Asi mwana uyu inini pandakaroora mwana uyu anga akaroora mukadzi wangu anga akaroora kuti kakari matsenga. Mwana wandochengerwa neunzi baba Beverly kari matsenga anzi Beverly. Kwayo kuti unonzi ma40 uyanzi kari matsenga hauzi kufamba sei. Anza unitaura izvo. Nayo record futi ndakarekoda ku police. Kwayo nditi mukadzi ndo wakutanga kuti mukadzi wangu chichi. Patangotanga kunetsana zvanzi aiwe chimuchoko chidzokera chimupa gasi rake wozvinozita mbose kuti yotora gasi. Pari zvekuti robbery zvindikuona kuti kunyepa. Alright. Patanga kugarira vanhu vandati mudzosera ndadzokera kumusika but ndikandifonera ndandiri munezvo ndikuita mutauni. Anzi wene gasi rangu. Ndarambofunga kuti muda wenda naro ndandiri kubadziwa. Wamukati aiwe chamatora gasi ro benefit kuti wawatirwa mukadzi. Gani mudzosera ndamutomba gasi rake vandatotuma munhu ati zvochera muchisangana naye anchadi vanopa gasi rake patoenda. Tatatongogara takadaro ndombofonera batanga ndisira ma-text message yayo ndokuna tokura izvozvi yechi achingotara zvakawanda vanhu. Mandandoripota futi polisi munhu yari kundida iso. Sanya yacho haisati yaenda kupolisi haisati yataura. Ndopa zvakasvika pazviri nanhasi. Mukadzi wangu asati ndamuona aine murume uyu. Right. Izvo zviri kutaurwa. Tomboyeka edu tisati taenda mberi. Timboestablishe. Iwe unoti mukadzi wako Hongu baba. Wakaroora. Zvakanyanya ndakangoseva mambo havasi baba. Mambo. Mambo. Wakaroora. Una tezvara. Okay. Vari kuira una tezvara hawana kuya. Hawana kuya. Okay. Right. Iyo iri kutaurwa nyaya mafoti. Pamusoro mambo. Tanga ndoda kugadzisa hangu zitandi Prince Moffat not mafoti. Moffat. Okay. Moffat kwete mafoti. Kwete mafoti. Nadrisi yangu Don't Ni address. tava nemumoyo nazvitindira nazvo. Chekutanga ndoda kutaura how takasangana neni murengi. Ndatogona kuzvipisira gasi rangu. Infact nemukadzi wake ndakamona ari mubhazi. Ndapinda mubhazi pamai. So unogona kupisa gasi tangu nenda nofirisa. Ndagona kupisa gasi. Pasi kwa matanga ndibata. Tanga batanga ndumudza ndababa yafina ngadona ngapukanyika. Yakadhingwa na mai bzvimbo. So banda aramba indisa nditsaka nditigona nditiko mandisa ndimkumana advocate yama indinitsa kandi umanga repolice. Unitsa kwaita kwa abantu. Isa ba indinitsa chimbotsinda message chimbopindwa na chimboporedza kuti wamuchokoka. Ndano makanyeni kwa mambo. Batunu makanyeni no abiri kwakana kwa sabu. Bati vanyeni tikadzimei. Mabeka vima mbimpopotedza chikumbai zvimazwa ese. Ndamanganyeni kwa mambo. Sometimes it's easy. Andora gasi rangu pai. Ndo vanaenda kumava sakati pomuchokatora gasi rangu. Anga achindizvuzvudza kuti vanhu vanhu vakazoungana. Vakazotomwe maduzi ndikupa vakazobatawo. Ivo vamba negasi rangu. Ndobva mai Bruce ndo vakazondati foni yako yatova nani namai Bzvimbo. Zvakanaka. Asvika polisi kwakuya vanhu vakafonerwa.
wanzosira gasi rangu wanzi ndamutaurira kuti ndamhanganyei komambo ini zvemukadzi wake handisizivi. Ukama hwepakati pake nemukadzi wangu ndewekuti hanzvadzi yake mukadzi wavo hanzvadzi yake yakaroora hanzvadzi yangu. Kana achinge achienda kumai ikoko anenge aitosvika aitogara mumba mehanzvadzi yangu ndokwandiona ikoko kana aendo ikoko ndopabhuti ndikatosvika akatamba matete wangu maasimbire mukwasha makasimba kasangana naye munhu ndotomuti mukwasha tenga hwahwa pamwe pacho oramba ake pamwe pacho ototenga zvota zvemukadzi wake izvi handizisivi. Kana aine kwavo takanibata nemukadzi wake taura, kana painewo mumbo waaruziva kuti takanibata da nemukadzi wake otaura. Ini zvemukadzi wake handizisivi. iyo wadare pane pandisina kunzwisisa yeprince gasi makamatorera pakuita sei? Akangondoa anyifamba mugodi uri wega? Ndandindega pachikwatanditega mavona simurengu vandibata paipai ko chichiitika vangoita sei mukadzi wangu ita sei mukadzi wangu andipedza mukadzi wangu wapindura wazopindura ndokumbira kubvunza mama. tine gori renzara muri kuremba futi zvakadaro. Now pane pandoda kunzwisisa zvabva kubvunzwa nemutongi gasi ramuri kuti mimi makatorerwa manga muine here mukadzi uyu ari kutaura kana kuti maamuri mega? Ndandoda kunzwisisa ipapo chete mama. Ndaandine mvumi nakuna baba handisi kuziva kuti mutaundi muno mune vanhu vakawandisa. Sei baba vakangosikonanga iwewo kutora gasi kana chifamba nenyaya kubvisana naye? musabvunze ataura kudhara kuti tadabvira kudhara tichinetsana nenyaya yemukadzi takazosangana ndine gasi kwaunitorera gasi ataura zvese izvozvo asi kopedzera ndi dzemukadzi wake handizizivi. Kahamambo panyaya iyi ichokwadi uyu murume uyu akaendesa mabhanana zvichokwadi asi chazvaishatira manje kuti abva wasangana pataundi pamusika vanhu akaunganirwa nevanhu sekutaura kwazvaitwa akazotora ari kuti handisina mukadzi iyeye statement yavo asi amboti tanga tiri tose kusvikira foni yozopwanyika wozoti nemagasi oinda umbo chaiwo wekuti chaakaonekwa ainacho mafoni wanhamba idzi nemabhanana umbo chaiwo ndopauri kunetsa. Saka uyo ari kuramba achitobhozha kutoti nini haana umbo wakakwana. Masungisana kudaro maenda kupolisi ndopakazoya mukadzi mati mukadzi akanza tanga taona tanga ndine umombo itsamba yakanyorwa napo mafriends irape naye prince werapo itsamba yemaswangu anyorera mukadzi wangu ina umbo wakawandisa baba ndinozokumbira kurekodha sandakarekodha mufoni asi wakabvira kudhara wachidanana kati kuchine tsamba dzakadai dzemafoni hakusisina alright. Tsamba yakanyorwa September 2023 achinyorera kuti taona my love. From the moment I met you, I knew I had found love. I have. Nitsatsa kwerenga naye. Auzokupa mwere.
I beg for by pain. Thank you for always loving me. This memory, my what is you are protected to the eyes of my word. Only because a lot of things in my life include not make sense without you. I also pray that you release or you have even passed for. You deserve it. Soon, baby, why come across that? My thoughts are always of you and me together, and a future is bright. I love you always and forever. P and my heart belongs to you. Hapana signature. Ilipo. Hapana signature. Ngodote mafoti here. Mafoti. Kuseri ndio ndiye. Kuseri ayo anga mukadzi wangu akangonyora song ya Jakati. Okay. Ndakati. Iyo kupindura. Alizoziva hangu bani ndangoisecha ndiri kusecha mukadzi aenda ngati kanibone passport asiya here ana chakatakura mukadzi angobuda nedress vangosiya zvese nanhasi asadatora zvinhu mukadzi iwe nemukadzi munoona wangani? Tine waviri. Tine waviri. Iye anga ine mwana wakewo? Anga ine wakewo andakamurora. Wakamurora. Achidza akaramba kwakari matsenga kwanga akarorwa. Kwakari matsenga kwanga akarorwa. Kuyo kwataura kuti mafoti akati mukadzi wako era kuti mwana wekutanga ndinayo mwana wekutanga ndewangu ndinayo ndiye anaitaura ndiye uyu wakamutepa unawo here ndinawo pana mufoni then kozenta pane mapurisa aripo panhina akandoripotiwa nyaya achiti ndiri kuripotera inini ndatora mukadzi wake ndinayo nyaya yacho kutoripotora iwewe kuti wakatora mukadzi pamusoro itanga isusu tisaviwa yedu information iyi toda kumbobvunzawo ava baba kuti ivo zvechu havana kungotaura here nhau yemwana avo muzore mambo. Alright, taurai. Nemukuma taamba tichingoritsana nekumuna achitaura zvinombowa aitaura zvinombowa tikati izvezvo unosvika kuita pamukadzi wako ari kupi ari kupi mwana wake kutanga uzuri ndewani pamwe izvezvo ndiko akatoenda kana ndiko kwakakaenda kotsamba iyo ine signature yako. aiwa ini tsamba handisina kana tsamba handisina kana pamusoro imamo mamuri mupolisi munaona wakawanda Ampacho pamwana wacho isa ustori wangu vandotopedzera kupedzera neshunguri saba torera mwana asiri wako mudara kana panzi pawaita garatini idzo zonzi mukadzi waso wako gara levi udara kana hasha dzachako idza saka zvine basa rei wabereka wacho Alright. Ndiyo rutaura. Mufoni. mandisangana wamwana ini amawese arimo rakotakurizwa tarinzwa rako ndo rataura kuti ugara nemwana asiri wako ndiwe
All right. I think mafote Moffat. Aiyeka. Ndiye ane mukadzi wemunhu izvozvo. Saka I think dare anofanira kubhadhara mombe imwe chete. Yaanobhadhara kune murume wemunhu nemakosti ekudana nemukadzi wemunhu mombe imwe chete nemakosti. Makosti ako imari $120 nemombe imwe chete. Mombe yedare i350. 120. Saka in all 470 munoibhadhara rini kuUSA? Sorry ma'am. Ambo mutongo wa mubindi sorry. Anga namuza ndingaita. Haina ndinamuza nimukadzi munhu. But dare riri kuona kuti haune mhosva nekuti umbowo hwako hauna kujeka maitiro ako. Saka unozvibhadhara rini? 470 kana kuti mombe 1 nembudzi 3. Unozvibhadhara rini? Chiita tipedze dare. Uyanga achida mombe 8 mama vari kuti bvisa imwe chete. Mambo pamanga achida 8 idzo. Kana madare zvashinga. Hanzi unobhadhara rini? Hanzi unoshingirira rini? Pa 6 months wongo uchibvisa takupa 5 months to pay 100 every month, 100 then okupedzisira tati 70 anditi. Saka kutanga kwa July uno ndio tichikutanga July kupera kwa July unza 100 every month. Munhu panobhadhara Padare achipuwa mari yake. Nekuti wakatoparadza mhuri yemunhu. All right, ngatisimukei tende.